Hello, good people. Murise. So, inzwai. For the first time, kunzwa Apostle TF Chiwenga vachita sevanosaidhira munhu. Handiti Apostle TF Chiwenga ndowekungorovera vanhu chete. Ravo basa nderongoya vachingoataka vamwe chete. But for the first time, neno I'm surprised kuvanzwa vachitosupporta Prophet W Magaya. Despite the fact that obviously he doesn't like Prophet W Magaya, but for the first time we've heard him saying something positive, especially panyaya allegations aripo ekuti Prophet W Magaya vanogona vakabata chibharo handiti allegations handiti nyaya dzichiri courts until vaproviwa wrong achiri allegations inyaya dziri kuinvestigatwa. So pane kavidheo kandasangana nako and the video is very interesting, so ndoda kuti ndingokupai, but for the kana muri kutoona for the first time, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Zita rangu ndini Uncle Saint, chanzwa chamai venyu chigotomba mana mama sekuzowa kwenyu kuti Apostle TF Chiwenga havatye munhu, havana munhu vanorespecta kana kutya, and vanotaura zvinhu zvavanoda kutaura semafungiro avanenge vachiita, not nekuda kwekuti vada kufadza vanhu kana kuti nekuda kwekuti vari kutya vanhu. And then awa ndo matauriro vanga vachiitawo pamusoro pa Prophet W Magaya, andinoda kuti munge muri munozvinzwirawo panapa ari kuteera awa. Zita rangu Uncle Saint. For now it's much love. Chizviteerai izvo. Munhu ane mari kutanza akarepa mukadzi. Azvimeke sense. Azvimeke sense. Chanetsa chi. Kwepwetu kumajoka anokeshwa nedola. Magaya anodonate 150,000 kuzifa. Kureva kuti akada kuenda ne150,000 kuAirport. Anogobudisa dhora poteta kiu anotozodedza mapurisa kukontrola vanhu. Mashure kuzvotonzi pakwana muzodzoka mangwana. Mukomana achada kuzozorora kuti azomugari upenyu mangwana. It doesn't make sense for a man with money to be said to have forcefully abused a woman in that area. It doesn't make sense except under two conditions. Condition number one, there is a spiritual ritual that forces him to do so. We know such rituals exist. The second issue is mental disorder. Yeah. And I don't know, believers, let me be honest with you. We need to be blunt with one another. I see a lot of people making a lot of comments about the Magaya issue. Women. To be honest with you, if you are in Harare and you want to buy rabbit meat, nyama etsuro, it might take you more kilometers to find a butchery that sells rabbit meat than the kilometers you need to find a woman who is willing to go with you into a room. Azvidhure stereki kuwana mukadzi wekuvata naye. And vakadzi chinhu ichi chinoitwa chiri kunyanyopiwa credentials, credibility yakanyanya. Achisi chinhu chinonyanyoshamisira stereki makore anaya. Zvekuti munhu ane organization yakakura kudaro angaite put into jeopardy because of such an ordinary product that is so abundantly available
in the market. Vakadzi nemasau hazvina kusiyana kuwanikwa kwazvo. Munhu aritsvaga masau kana mauyu nemunhu aritsvaga mukadzi kuAfrica kunyanya kune nhamo kana uine mari muumwe hazvinetsestereki. Ndoda kutaura chokwadi. Saka nawe kuti vakadzika muri kuipa mbiri iri unnecessary. Munhu waMwari anofanira kuzvidzora but ngatiti haasi kuda kuzvidzora. Does he need to do that? No. Does he need to force anyone? No. Does he? Kune vakadzi izvezvi vari kuisa miviri yavo pasocial media vachiti ndiripo kangoita $10 ndinouya kwauriko unondidedzera Uber. Yeah. Kuvana turi kuuniversity tikunoti nditengerewo birthday gift unewo uchinditora kana lecture rapera. Azara majoki kuna na use yetu vakazara. Ungosvika nemotikari yako kana uchinyara unotuma mfana nditorobhe bhuku $50 yako iyi 100 unopa musikana woya naye. Zviri kuitika tozviziva. Zvinotori zvinhu zvichada kuti zvigozoinvestigatewa zvigobatsirwa kuti vana varege kuabuswa uye kuzviabusa ivo pachavo. Hapana chikonzero chekuti munhu ane mari abhinye mukadzi. Hapana. Kusara kwekunge zviine mushonga mukati kana kuti achirwara nepfungwa. Vakadzi hachisi chinhu chinodhura kuwana mazuva ano. Iwe kana uri mukadzi bva wazviziva. Musanyanya kuzvitaura stereke abusing kunyepa. Nyaya yekuti abuse iri kungoshanda because you want to play victim. These days men are now victims to women who are over offering themselves. Zvikuitwa nemahwindi parenge pamutare zvazva kuti uda kukwira bhazi 1 but unodhonzwa nemakondakta emabhazi 3 uya kubhazi redu uye achiti uya kubhazi redu. Ndozvinoitwa vanhu vane mari nevakadzi izvozvo. Munhu anoshingirira kutsvaga namba dzemunhu waMwari achinyepa. Takambosangana navo kurari kuconference yakati ndakandiriko kuoutreach kwakati ndanga ndiriko vakati ndizovafonera ndinonzi mainhingi ndifeiwo namba dzavo vachinyepa. Ava voti apostle pane mukadzi ari kuti makati mugotaura naye kana service yapera. Ari kuti makanga makataura naye kuconference gore rakapera. Ndomupa ere nhamba. Isu toti kana achida kubatsirwa nezvekunamata mupei nhamba. Yes. Kungofona so oti hamundizive hatisati ndambokuonai ndezvekunyepa zvabishop zviya ndaiziva kuti nhamba dzenyu hamudi nadzo. Ndakakuonai pasocial media ndine crush nemi. Dai pasina kuti hatifarire kunyadzisa vanhu nekuti munhu waMwari basa rake harisiri kunyadzisa vanhu. Iye anonyadziswa zvake nekuti ndo basa racho rinonyadzisa. Iro rekutoparidza ivhu risina zvavaita rinonyadzisa. Dai tichizviburitsa zvandiri kutaura izvi pamwedzi wega dai tichiburitsa mukona fesi mai avanonzi mai Ningi, sister avanonzi sister Ningi, vakanditumira message teerera munzwe mavoice note avo tinazvo. Kutoti aiwa musapote muchinyepa kuti muruda kubatsirwa nezvinhu zviri spiritual. Imi muchitsvaga kutengesa muviri wenyu munozvirovesa neshamu. Siyanai nazvo zveujoki izvi muchafa manje ukata foni. Vanonyepa kuti vari kuda counseling. Vachida kuti vasvike pauri iwewe vozotaurira iwewe kuti hapana counseling. Toda kuti mukanzure muviri wangu kwete marriage kana life yangu hapana.